Hi guys. Hi guys, say guys. Hey guys, say hands mukubika ngandibika iwe ndikubika minzi meat. Saka minzi meat idzi ndakaona recipe pa Facebook apo kwaizosangana nemuriwo sanozvandoda kuita nekazvechi. Saka nhasi zvandoda kuita manje ndoda kuti ndimanikidze munhu wese ari pana apapa adye sadza because vana ava vakatara chokwadi even body dzavo ina handichafari nadzo nenyaya yekuti havabati sadza kubva havabati sadza havadi havabati manje nhasi ndadobudisa poto yakakura iyi hamuri kuiona poto iyo ndatoitora paya inogara poto iyoyi kuti ndoda kutosiya ndabikira munhu wese nokuti akana guys apa bhodhi dzavo muchazoona kuti vana vakuti havasi kutodya sadza guys takura chidya sadza izvi unotoona kuti bhodhi dzika idzi dziri kuleka makabhu havadyi sadza bhodhi afanira kuleka sadza guys ndokwamwari chaiko chaiko ndokuda kuti vanhu vabatire chirungu padenga izvo zviri zvatisingadi zvekubatira chirungu padenga izvi vanhu ngavapota vachidyawo sadza hatirambi kuti haridasi vanhu ngavapota vachidya sadza muri sei seiko guys, how are you guys? Muri sei mozagera nako tingokumhora sai ilaja ndiketa nchibika zvangu yesi anabel nchibika zvangu ndiri mukitchen because ndinoenda kubasa manje unoona ndinoenda kubasa manje saka nangoti tiyo nangoti rega ndikumhoro sei nakudzega ndikumhoro sei because nguva yareba guys, nguva yareba. Muri sei sanzi basa nandasazarara aiwa apani hauna basa naro but pane pekuti unotomboridya sha. Is it normal to nanoita gore rese asinambodya sadza? Is it normal? 1 year fu munhu asina asinambodya sadza kana ndiwewo hazvisi normal. It's not normal. Kwatiri isu mazimba, it's not normal guys, hazvisi normal. Munhu wese nhasi ndodomeka sure kuti munhu wese akagara patebhura ari kutoridya sadza rero ndichiona because kana guys hazvibudi. Guys pakaipa. Muri sei henyu guys, how are you? Muri sei guys, how are you doing? Muri sei hapana kana munhu wanambobata kana one ane nyaya dzake dziriko kuti uya kulife ndangozvivira because handina time kana ndichiziva kuti panapa panoda munhu ane time saka ndangozvivira hangu ndikati semunhu ari kubika ndega ndingoba yangu life tichingomhoresana nekupanana maupdates ezvimwe zvinhu handitika. So guys, first update, ndakazofonerwa namadzibaba vana madzimai kwava vave kumba manje. Ndakazofonerwa namadzibaba vana madzimai madzimai vachibva vakumbira ruregerero. Asi dzari nei nhasi rine midzi miti dziri pasitofu dzandoda kusangana nemavheji
ndakaona recipe ndikaona makonzo kuti kwaizvonaka sanduramba kutobikawo nhasi izvozvo avanobika tochekerera kana vheji so tuveji tushoma shoma so komburu wangu ndakaisa mushonga saka ndaisa mushonga pane kumwe ndakadzara mai kubiki watokura ndo wandi kutobika izvi timashizha tiri totokura tatotamhika ndo wandi kutobika izvi anzi apa musuya aingobika dzashoma aingobika dzara dzedu rake chete nere lunch box save basa otherwise iye habati sadza saka madzibaba vakazondifonera guys vandifonera madzibaba mirai ndipe update ndobva madzimai vakumbira ruregerero ndokubva madzimai vati ko machatsi emunhu wandakanga ndichitaura naye makapiwa ndikati aiwa madzimai hamusi kuhwisisa munhu akandiudza ndobva ndavakandira nyaya yese mwana akandiudza haasiriye wamaitaura naye imimi nakatotaura neumwe munhu watisataziva sofa kuti ndiani voza ndambokubvunzai ndichibva maudza mwana uyu kuti pane munhu akatouya kwandiri ende makatoita zvekutoita riri audio mukati pane munhu akatouya kwandiri akandiudza kuti musatomboudza meri nyaya dzenyu imi muchibva maudza mwana uyu ndobva ndavapa audio ndikati saka imi hamuchazivi kuti makaudzani nokuti ndifunga maititaura vanhu vakawanda because mwana wamuri kuti machatsi ake akandipa machatsi ake ese amakataura kuzosvika musvike panyaya iyoyo iye akatokupindurai ndobva ndavapa mhinduro dzakapindirwa nemwana uyo ndikati iye akatokupindurai mhinduro dzokuti imi musatiyerere vanhu tisinei rabatsira vanhu vakawanda sosososososo saka imimi makataura nani thank you yaya ndikati saka imimi kune munhu wamakataura naye asiri mwana uyu wamuri kutosira mutoi wamakatoponera haasiriye pane munhu wamakataura naye ndokuti vakabva vazoti zii ndavapa machatsi aya ese avakanga vataura kati mwana uyu hasitori iye akandi pane munhu wamaita kuti mukaudza mwana uyu mwana akabva atozvinza kuti imi mamameni kune munhu andika ari kutaura zvinhu zvisizvo kuna madzimai uku madzimai vani zvakazvaka ndobva andikandira saka nyaya ndobva vata ndokumbira regerero iite chingotaurawo chichichichiwo pamadzimai andobva nangozvivisa tiri vanhu nesu tongodarowo guys handitimaona ndobva nangotaura isapera saka madzimai ndobva vatokumbira zvikanzi tachitokumbirawo kuti even zvese zvekuti huku zviya nezvekuti huku neshedi zvichiitwa nemipopo because isisi kunokushwa takanga tatoita hapana chekuti hapana chakabuda hanimaona hapana chakatobuda saka takukumbira kuti mungohendla ikoko hanimaona saka guys kutaura chokwadi let's just help them guys tongoti zvinhu zvinowanikwa and I hope kuti she has learned her lesson vadzidza and because murume wavakataura mashoko akadzama achivaudza pafoni ipapo ndiripo achitsugwa nemurume wa pafoni ipapo ndiripo saka tongoti aiwa zvinhu zvakadini zvinhu zvakatopera zvikadarika then saka tichazoti kana takavaudza tichazouya tichazotanga kuita project yenyu tonoti tikumboitawo zvebow yatiri kuita plus futi tina vamwe mai vatiri kuvakira saka kuti tingasanganisa zveseko zvinotaura chokwadi zvingatiomera hatingazvikwanisi saka motomboive exercise some little patience kana tapedza izvi then tochitanga yenyu kana imba yamamhava yangopera zvebholo zvadarika tochiuya kwamuri nini handitika saka guys mongozoziva kuti project yamadzibaba iyaya yekuti tivaisire shedi handitika tichadzoka tichizokontinya nayo tisimave muri seisei how are you my sister handiti maona tichikontinya nayo right toita update yamai vekushayiwa mwana yes retirement pakabhaizika let's just help them tiri vanhu class unozoramba wakasunga chigumbu kuti ini wacho ndiri perfect here ini wacho ndoda kutozvita jesu ndiri perfect neniwo ndombonyeya vamwewo guys nesuwo tinomborasika muromo mutozoti watotaura kuti totaurirei zvinhu zvakadai hanimaona asi watotaura saka miromo yedu inolasa kuti itaura chokwadi haina mugoni zvekwamwari chaiko saka nozongofunga ipapo ngoti tiri vanhu venyama nesu tinotadzawo tinotaurawo vakangotaura vakangova mheno zvakangoitikawo saka ndikoko hanimaona saka ya then kwaita no hatidaro we don't do that tikungoita shedhiroro negudza chena hatidaro isi hatisi vatsvenewo vangu ukangozozvifunga izvozvo unongozodzora mwoyo wako kuti ini ndiri perfect izvo zvimwari kana vakanditarisa vanotofara neni 100% here utoona kutoti no handitoona but I think let's hope kuti vadzidza lesson tichazvidzokorodzeki zvinhu zvakadaro right mai vekushayiwa mwana vaenda kugreta mai vavaya ndakavafonera ndiri palive handitika ndakavafonera ndiri palive kutiktok infact vakauya kutiktok musi wandakaita live kutiktok yayo ndo yanga ri guest yedu kutiktok
ndo ngari guest yedu saka ndizoti bamini live iyi vakaidzosera ku TikTok yepa ndo vakaisa kuti ndichavabvunza sasa bamini vacho mazano vanenge vari ngori busy woni maskits avo saka vanenge vari busy nemaskits avo saka patonyurushogera kuti ndivati chakati pamwe ndiri kuvadini ndiri kuvaremedza ndozongovasiya antimaona because vanenge vari busy nezvimaskits zvavo zvavanenge vachiitawo amaona saka mai vaya vakauya ku TikTok vauya ku TikTok mai vaya ndobva ndavati imi makandisira message mukati mwana wanikwa hazvisi zvamunoita pakanga pashekwa mwana pekutanga makauya muchitaza kuti muri kubatikana mwana ari kupi iko zvino mungoya muisa message yekuti mwana akawanikwa hatidaro zvenai mai munotiudza kuti mwana akanga ari kupi chii chakaitika pamwana ndobva zvanzi namai vaya mwana akawanikwa ari kumusha kwavo mwana akaenda kumusha ndokwakaenda ndikati amai nyaya mukutaura haisi straightforward makabuda nemwana muchitotsvaga greater imimi nemwana imi mai vemwana nemwana mukati mwana akatunga akanga achifamba mberi imuri kumasure mwana akadisapia mwana uzonobuda ari kumusha SIS MELLY makadzoka ndakadzoka ndikuto zvakaoma imbomira izvozvo shamwari imbomira chimani izvozvo imbomira tikutogwa nayo futi ndandakuzvidzira ndikati hazvisi kundimekera sensi zvamuri kutaura chii chakaitika pamwana svikanzingi kwanzi mwana anonzi akanobudira kumbare kwai mwana akaenda kumbare kwai mwana akanorasikira kumbare here mwana arasikira kumbare ndobva aonekwa nevanhu ndobva vamuindisa kupolice station kumbare aenda kupolice station kumbare ndobva mapurisa amutora mwana kwanzi saka iye anga asingazivi kumba kwavanogara kwai ndobva ataura kuti kumusha ndinobva kupi kwai ndokuti kumusha ndiko kwaanoziva ndokwakakurira kwai saka ndobva apiwa mari nomwe munhu ndobva aenda kumusha saka ari kunzi mwana yanzi akazau ndikati saka imimi mwedzi wese noti apa wangatore mwedzi newanuvika mwedzi wese newani kumutsvaga mwana vanhu vekumusha manga musina kuvaudza here mimi kuti mwana hatisi kumuona mamusina kuvaudza here nokuti dei mwana anga ari kumusha ngadi makaudzwa pamakavaudza kuti mwana handisi kumuona kunoku ngadi makadi vakakudza kuti aiwa mwana akauya kuno ende ivo vekumusha vakagamuchira mwana vakanyarira kukudzai kuti mwana akauya kuno here handisi kupawisisa zvikanzi ndo zvakaitika havana kundiudza ininiwo ndandisina kuvaudza hapana kundijekera apo ipapo but anyway ndo zviripo saka hanzi akapiwa mari nemwe munhu ndobva akwira bhasi ndokuenda kumushando ndokwaiziva kwanzi mwana uyu mutauni anga asati akuziva kwatinogara ndikati kana muchiti anga asati aziva kwamunogara maifamba naye mi ari kumberi kwenyu mukazozona musingasamuoni akunonzi akanobudira kumbare chirudzii saka gaizana chokwadi hazvina kundiitira edhapu asi ndakangoti anyway hazvinei neni handisinakuba hameno asi pfungwa dzangu dzakangonudza kuti no you know what maya izvi zvokuti mwana kudi vakazviita vaifikisana namai vepamba pava kunenge kaive kuri kufikisana namai vepamba paya paya handimaona kuti vakaisa mwana kumusha kuti kunzi mwana akaindepi ndo zvandakafunga ini kutaura chokwadi ndo zvandakafunga kuti vavari kufikisana havo handimaona so mwana akawanikwa hanzi ari kwanzi mwana wacho achitori kumusha taura kwavaiti ndakatakadzoka here kozaida kutaura nemwana zvikanzi aiwa mwana achiri kumusha ndikati ko manje imimi zvamakandirega ndichifonera mai vaivai ini ndichivaaccusa kuti muchatiudza kune mwana imi maiziva saka modini zvofamba sei mai vai vakandiita nguva chandichemera pafoni vakati inini ndakatoenda kuboyfriend nokuti boyfriend iyi vakashamba kundidururira kuti muri munhu ndakukudzai chokwadi ndosaka ndakabuda ndikaenda saka tinoonana patinoonana handina chandoziva nezvenyaya yemwana ndikavati nhema muchatiudza kune mwana iyi saka pochifamba sei ndikavati mufa kudzokera back munotaura chokwadi kuna mai ava mukumbire regerero because ndakavafonera ndikanzwa kuti hamuna kuvakumbira regerero isusu tichapfumura ini sekupfumura kwamakaita mai ava because chokwadi chiripo chekuti maida kuwatisa mai ava maida kuwatisa mai ava saka vakati vari kuenda kunokumbira regerero kuna chi kuna mai vaya saka handina hangu kuzofonera mai vaya kuti ndinzwe kuti zvechokwadi vakasvika here vakakumbira regerero kana kuti chii haa ndakazongosiya hanzi that's a big lie she should be honest imagine apa ini ndakanga ndaenda kuno unosangomuza zvimwe zvanomboita kuserukauka ndakanga ndamhanya kuna mai vane kana vadzvaya ndikati muchatiudza zvamukutaura mafanisa muchatiudza kuti mwana makaisepi muri kuziva kune mwana vakaita ngo chandichemera ndapiwa nhamba yavo naivo mai vaya
oita ngwachani chemira vedu wekuseri vakati andina ndikati sei makabuda usiku imi musochekwa mwana mobuda usiku muchinda muchidisapia manga maindepi zvaifamba sei zvikanzi aiwa munhu anodanana nemurume womunhu vakapa kunzwa chokwadi saka tinongoona nanzanei anogadzira mota here anogaraji here amhene kwaanoshandira kumagaraji uko saka panenge anguwanawo nguva ndopanongoti uya ndopanoenda kunomuona saka inde izvozvo zvobuda kuti shuwa mwana mai vaivai mwana anga ari kumusha unohwa kuti zvinhu zvachonaka pamwe pacho unomboda kuitiswa nevanhu shuwa kuitiswa chaiko chaiko nevanhu but anyway chikuru mwana akadini mwana akawanikwa aripo ndo iripo anzi mapatana tindobika sei mapatana tinoita unongomasuka usaise mvura yawasukisa iyoyo unoshandisa iyoyo kubhoila mbichani right imagine kwaini kumhanya kunonesana mai vaya naiwe tsitsi zvakaoma right guys simbondiudzawo nyaya kuri sei mbofonaiwo tiwe mbotudzawo nyaya nhasi friday katiudzewo nyaya dzeku nyaya dzei. Are you okay guys? Zviri kufamba sei? Mental health, are you okay? Muri boy here zviri kufamba sei? Ndakapreswa guys nebasa mazuva saka ndakapreswa nebasa saka ndisikuona nguva yekuti tiite zvemalife mbe ndiri kubasa guys mazano ndinyato kushanda days yese ndo ndiko kubasa right ndatimbozwa yoda kufonera hallo dia mushe kuri sei mama njao wakanda kupi kwasapo kana chokwadi mazano ndinenge ndakapreswa nebasa ndina kana ndokubonyezanya kuti nguva chaichaine ngoni kana chokwadi ndiri kubasa saka nditi zvishuwa pazvekwamwari chaiko manisiji anogona kuva asina kuverenga chitotaura konyacho andiwauya ndei ende mazano hatisi kutogona nenyaya kutogona ndisipo alright no problem ndondowari ndichaudza madzimai acho kuti vamwe vachona ndichava panhamba yako kuti muwane kune chichi kunetsa chii chambonyanya kunetsa panenge pane zvinenge zvichiitika chichi what's going on chitanetsa uri kunzwei unoona chinoitika manjeka unondifanira kutaura ipapo ndichipedza kutaura newe pari kuuya mamwe dzimwe 15 mokozi after iwewe saka kuzorangarira kuti ndeuyu ndewe nyaya yakati nhema chaiti azviti andesa mwendiwe wacho ndiye uchidza kuti nyaya yangu yakadai yakadai ndopanditozoirangarira ndakatofana ndamudzoka yemusoro makazopanda akagoma akati munhu akati wakaita kuna vamwe akamudetserwa nemusoro iyo akataura naye munhu wacho bati hapana kana chakafamba makapiwa chii ndakabatirwa kuti wapiwa mushonga chichi bati hapana kana chakafamba saka ndakaingoga ndisirwa ndingafane confidence ai ukanganwa utakuta kwadokta wakaenda zvaunenge urikuita confidence ukangana kwadokta wakaenda ndakaenda kuhospital hapana chakaonekwa ndakatotorwa ropa blood vakachiti ribo vakaita maskani andina kuita eka saka ndopane problem ipapo andinoona nokuti uri kuwa musoro iwe wauta maskani emusoro wako kuti zvakamira sei ivo saka vakatarisa chii hospital chii chavakatarisa guys hapana chakaonekwa kwamukati warakuya kuya andisati ndawana mari yeko nditotorekeamusingenibasa but ndikunyatsoinonza tichi zvakuti zvandakutokubvunza kudai choka ndikugaya kuti uinde kuchipatara uinde kuna uyu vedokta vanokuita skani mumusoro ndokuti vaone nekuti kana vasina kuita skani mumusoro vanoona sei kuti chikuitika musoro mako ipapo chinondinesa ndechekuti dzimwe dzenguva musoro unenge asingatorwari
kana usingarwadzi vanenge kwafuna kana kusimba enyanisanya musimba muviri pandoti miri pamwe unenge une simba musoro yanenge wakaneta uchingoti musoro wakaneta hauna simba. Wakaenda kuprivate here kana wakaenda kupublic? Ndakamboenda kuprivate. Wakati hapana chavari kuona vakazondopa kwazondinyorera kuprivate ndokwakandinyorera bepa rekuti ndide kumusoro kwablood wautested ropa rangu ndopandikazoenda kupublic. Public ndakaenda 5 times ndopandikazotorwa blood ndakaenda kumaresults ndakaonekwa ari ball vakati kana ukaramba uchirwadza dzoka futi. Uri kunida CT scan ndoya kunida scan ndotoda iwewe kuti vaone chokwadi you have to go back. CT scan ndoya utonga kuti uitwe nokuti tara chokwadi blood haringambo taridzi kuti wazodini kana kuti wazodini musoro mako. Uri kunida CT scan vaite scan musoro kuti vakwanise kuona chichi kuitika musoro mako. Pane chi hanzi futa butere une chivanhu matanga guys matotanga chivanhu chei matotanga guys. Mbomire munaende kuchipatara. Timbomira munaende kuchipatara munasati aita zvembute izvi. Bombira une chiva wakabodzwa kuti une chivanhu. Timbomira kuchema mudikani wangu wakaboudzwa sango kuti une chivanhu. Wakamboudzwa sango kuti une chivanhu. Chichema ura chigotaura asi kutonzwa asi kutogona kutotaura zvakanaka nekuchema. Chipedza kuchema ugotudza. Chinyatsogunda chinyatsoona chichi kuti havana chavataura. Maziso ako agwadzi. Maziso haagwadzi. Tondera kutero yakuita nezivisa wewo ketero yakuita zvisazvo yakuita wakanesi. Kumamira ndijani kutero yakuita nezivisa intonzwa guys. Wati maziso ako agwadzi. Anenge ane kakuneta. Alright. BP yakatarisa high blood handi munoona kuti vakatarisa guys. Uyu munhu anoda CT scan. Uyu munhu anoda CT scan. Kana chokwadi anoda CT scan zvekwamwari cheko chaiko. Anoda CT scan. Anoda CT scan zvekwamwari cheko zvo kuti kudi. Anoda CT musoro unoona. Andimoona. Anoda kuti aitwe CT scan. Musoro hauna kunaka tiya. Musoro hauna kunaka kuti urambe uchidwa musoro. Hauna kunaka kuti urambe uchidwa musoro. Anoda CT scan. Manje handizivi kuti kana uchinda kwadokta vachikuti ukadzokera kwaprivate doctor unokumbira kuti CT scan. Unokumbira kuti vakurefer kuCT scan. Woenda kuCT scan unotora musoro yemusoro. Munoziva kuti musoro iwoyu uyu hanzi hatisi kudzwa vhesiri pasi. Ari kuchema saka nyange ndandisimunyazo kumunzwo zvakanaka. Ari kuti high blood akaitwa pekutanga kanzana kwangwa iri right. Musoro hauna kunaka. Unoda kuti urambe uchiningira uende uku. Udzo uende unokumbira doctor. Hanzi uri kupi dia? Hanzi ndiri Cape Town, ari Cape Town. Ari kuti musoro unorodza kumashure here kana kuti kumberi musoro. Hatisi kunzwa kola straight simudza awadzika voice ndiziva kuti wabata wawachimboyatsonzika zvakanaka. Wati? Okay.
Okay. Saka Cape Town anduri papi chako chaiko? Ari kuDelft to Cape Town guys. Vakubvunza kuti ari kuCape Town kuti kwacho ari kuDelft to Cape Town ndokwaari. Ari kuDelft to Cape Town ndokwaari. Ari kuti musoro wake unorwadzira kumasaiti. Andi asi pamwe pacho unorwadzira pakati pemusoro chaipo chaipo. Kuti wanenge uchirwadzira pakati pemusoro. Kuti wanenge uchirwadziwa. Hanzi kuti unosvika pakutopera simba musoro wacho. Shame. So guys, I'm going to Cape Town. Look at. I'm in Cape Town. She's in Cape Town. Look at. I'm in Cape Town. Look at, guys. And this is good to show from this was saying. Hands Tiger Big Hospital. I mean, I'm going to keep you out here. Koguta go Tiger Big go on Twitter. You get out anymore. Say, I don't say put Tiger Big, guys. I don't go in there. Don't come back say. Keep it all. Don't come back say. Then I must say, the recipe means maybe she has to put a guys. She has to kill us. She has to put guys. Unazauti msoro guys, tunachoka msoro unakuna. Msoro unakuna. Murukona ngikiri and let's see. Tenda indoro uyashaika u. Tenda indoro. Munhu wakapesera kutaura naye. Munhu wakapesera kutaura naye neconversation yacho. Ndakaipiwa nemutwini wake neconversation yacho. Kuti mutuna chako yako andiri pasheka tenda indoro apa pane zvaida kwandiri. Zvaida ndimbatsire. Ndobva tonsendera machats ekupedzisira kutaura kwavakaita kutaura kwavakaita achitaura tenda indoro achimudza kuti for the last 20 years asana mbobuda muhotwa ndakabuda muhotwa ndabuda muhotwa saka ndabuda muhotwa anzi ndabuda muhotwa ndobva ndaenda kuuya mutuni ndobva saka maenda kuchipatara here zvikanzi pandinogara pane famasi iri padhuze saka ndakuenda pafamasi iyoyo antimaona ndokwandakuenda vakatobuda achitexta chindi kuenda kufamasi kunotenga mishonga hana kuenda kuchipatara ndo last conversation yakaita nemutini wake andichika then akati ndizokuudza kuti ndafamba sei ndiri kunzwa sei ndokubva avaparadzana andichika sanhasi tenda yandimuza kuti anga ane madhays ari mumba akawanikwa they believe kuti anga ane 3 days ashaika ari mumba mutwini mangwana akuisa message kuti anzwe kuti munhu wangu ari sei andichika akuisa message mamessage aingodabhutika asi mapesage asingavhurwi mamessage achingodabhutika mamessage asingavhurwi antimashona so ndofunga ndo pakashaika ndonga ndo yanga ri last message yavo because pandakataura futi ndekuzororo ndichibvunza ndichivapa information yekuti ndataura nemutwini wangu because anti angaenda ku forensic anditi semunhu akawangwa ari mumba vanenge suspected maybe foul play or something andimona ndobva ndaudza ndapa information yandapiwa nemachats kunewe kuzororo kuti noti angaenda kuti body kunzoposiswa because papasina foul play because mutwini anga ataura kuti angashira ari kunzwa chi akabuda muhotwa for the last 20 years anambovira akabuda muhotwa atanga kubuda muhotwa ipa pakashamsika chiona buda muhotwa ende musoro wake waitema ndobva ndavapa information iyoyo ndiyakatisa kubatsira kuti vakunze kupurisa body kunikikiri ku forensic because kuvanenge vakuti munhu wangu ari mumba pamwe pane something chakaitika saka vezororo vakabva kuti ichokwadi
kana madaro is true machats aya because ndobva ndatopa number kuti fonerai muthu inocho mutaure naye vakati chokwadi because patakanotora bhodhi isusu pakabreakwa na caretaker vachipinda vachinotora imomo muona munhu asiri kubatika pakazongwa bhodhi ivo vakatowana aine ropa ibuda ropa mumini animona vakatowana aine ropa tozati aibuda ropa mumini anga kazara ropa that means mututu oyo wakabuda maybe akavata or something kana kuti I don't know, we don't know now what happened animona we don't know but idzodzo nyaya akatotaura tudzamuchune kuti ndandinzwa musoro kubva ndabuda mututu asana mbobuda mututu for the last 20 years andimazvona saka ndiri kuda kuti tibatsire kuona aende kuchipatara animaona anozwa chichikuitika because musoro hauna kunaka musoro hauna kunaka chokwadi chakanaka guys musoro hauna kunaka handiti saka vanokwanisa kuti vainde ari kuti wati Tiger Bega wati unogara kuDelft naimi Tiger Bega yacho iri kupi Tiger Bega yacho vakawanda akazara ropa mumiri richibuda mumiri raibuda mumiri ratooma raibuda mumiri iri kupi Tiger Bega guys Tiger Bega iri kupi motwa nose bleeding mtutu motwa mtutu nose bleeding kure zvakadini nekuDelft kwanogara kure zvakadini nekuDelft kwanogara akaenda kwaprivate katsitsika private vakamuti vakamuita mabloods vakamurifeya kuchipatara apo panotoda kuti ainde achinotaura like achitonokumbira kuitwa CT scan iyoyo inotobhadhara obvious achinobhadhara hanzi ari padhuze one kwa uri padhuze iwe chitsvaga chipatara chitaira bhegi winde ikoko hanzi next to Belleville kuparo here amen ehe saka chitsvaga kuti uinde chipatara unokumbira kuti musoro wangu ururamba uchini ndakaitwa zvese but handina kumboitwa inonzi CT scan ndandichikumbira kuti uitwe scan because ndanetseka nokuti hanzi unotokwira one taxi nokuti captain kukunza usati kwakudzingwa kuchipatara chitoenda izvozvo kana zvaitogona chaiko chaiko ndimusei mande chitomukira makuseni uindi because musoro hauna kumira zvakanaka musoro hauna kunaka hatiwozivi kuti zvinozoguma nekuita sei pamusoro apa handiti saka please give me a feedback handitika give me a feedback kuti zviri kufamba sei kana wabva waenda kuTiger Bega kwacho mushe aisenzei nawo ayu saka regai anotoenda nemande regai amuke nemande akanangako guys tingataura zvimwe vanhu vari kufa guys kunzoku unenge wakatochengeta chekuti musoro hauna basa ungori musoro hauna basa unotozokuvadza azvizonyatsoda kudaro right pane umwe kana muripo panapa guys pane umwe mudiaries panapa ari kuti kana paine munhu ane mhuri ari kuda basa kunoshanda pafamu panze kungezi handitika uchigarako pafamu ipapo handiti pane munhu ari kuda munhu unondibata kuseri kana uripo unondibata kuseri kana uchida une mhuri uda kuloketa South Africa una pekusvikira uda unogarako pafamu apa uchishanda pafamu iri kumondoro ngezi handitika pane munhu ari kuda munhu asi ari kuda munhu ane mhuri animona ari kuda munhu ane mhuri kuti minde unogara ipapo ari kuda munhu ane mhuri saka if you are there please let me know andika right regai chingoti munyu mbijana ndokuti ndakutoinda kamanje ndakutoinda andimona regai munyu timbotaura nenyaya yezviri kuitika kuSouth Africa izvi guys andimona handi muri kuona tiri kutotaurana pana patambo kanda post yekuti vanhu mumapiritsi pana naye mapiritsi andika tozviziva kuti zvinenge zvisiri pamutemo achibvumigwi anditika kuti titi pana naye mapiritsi mudai antimazvona asi panguva yatinenge tirinenge ri crisis guys antika inenge tori crisis yekuti munhu ana mapiritsi imukuziva kuti mapiritsi aya HIV vanhu vakasamwa antika vanofa animona vanhu vakasamwa mapiritsi vanoonda vobva vafa antimazvona saka achazodika rimwe ipapa pangakwanisa animazvona richiipoti yakakurisa yanga ikwanisa unzirine uyu right saka ndo nyaya inenge iripo icrisis vanhu vari kudzingwa kuzvipatara kuSouth Africa vachinzidzokerai kunyika kwenyu munotora mapiritsi ikoko saka ina handiziviwo kuti zvinhu zvakadai so guys panomira sei handimaona nokuti
chikuru guys ngatitarana nechokwadi murudo andi chikuru health yako. Health yako ndo chikuru. Ungashayiwa zvimwe zvinhu asi kana uri mutano unoziva kuti ndichamuka. Unogona kushayiwa chikafu chekudya nhasi ukashayiwa basa, but kana uri mutano unoziva kuti mangwana ndichafuma ndakananga parobot ndikanaona basa, mangwana ndichafuma ndakanasakura gadheni yemunhu ndikapiwa mari. But kana usina utano ndo pakupera guys. Hapana chekuti unogona kumuka uchiita chakati nokuti utano hapana. Saka kana munhu achinzi vakunyimwa mapirisi ava anomwa ma-ARV vonzi kuchipatara ibvai mudzokere kuningikiri kumusha kwenyu. Munhu anenge asina asarigwa nepirisi racho 1 kana asarigwa seuyayo ndazitsvagira mapirisi ya achinda asarigwa ne9 10 handimaona. Saka nesina pekutangira handimaona. Akapera obva tanga kutoonda otanga kutogwara achifamba handimazvona. Motanga kutoona bvudzi rakuyerera ndimi motanga kuseka. Asi tichiziva kuti kuna vanhu vari kumwa mapirisi iwayo exactly madosage, same dosage and everything. Pana kuti tipeni vaonesane handimaona kuti noti defaulting akagara defaulter even handizoti hangu kuti paanozodefaulta apa paanozotenga kunomwa pacho kuti zvinozoshanda here kana kuti zvinoita zvokuti hazvichashandi mumapirisi handizivi handimaona. Saka zvokuti munenge matonaisa maposteri echikumbiro nemapirisi moda kuya neunesi hwenyu kana kuti neunyanzvi hwenyu kana kuti neuprofessional hwenyu kuzotudza kuti hachibvumigwi zvikazodai mapirisi hapana. Nesu pano tinopanana mapirisi. Pano vanhu vanosheya mapirisi guys. Zvikuru sei anouraya izvo zvino chigwere chinouraya ichi handimaona. Vanhu vanotosheya kana unawo gaba riya rakafanana anonzi gaba rimwe randipari asichagosista chabeni. Kana une gaba iroro handiona uchimwa zvakafanana handimazviona uchimwa zvakafanana neumwe vanhu vakutengeko zvinhu isi hapasina zvo zvokuti anzi vanhu vari kupiwa yekuti kuchipatara kana kuti chii anopiwa imwe dzakozonzi dzoko kuchipatara vanhu vakuna zvokutenga muri kuzvionera. Saka munhu anenge akanotenga na 6 months hapana chimwe mustopa chapo umwe munhu gaba achifigure out zvokuitawo handimaona achifigure out zvokuitawo achine mapirisi. Saka guys regai kudaro, regai vanhu vanomwa mapirisi avo vanotsvaga mapirisi vadi vapiwe hanzi they will become resistant. Ndiko zvake zvatenge chichaizvo emene ipostinoza kuti vanoita resistant paanozomwa mapirisi haachashandi. Saka bhita vanhu vapanane kana tozozviona ipapo kana paitika samunhu tozotangira kuti patisisachira kubatsira kaisu handimaona. Saka guys ngatitegei kudaro asi tichaura kudaro zvakare ngatidzokere panyaya yeSouth Africa ezvikuitwa South Africa izvi guys. Saka zvinosvika kupi like handisi kuziva hangu vanhu vakuSouth Africa guys like let's talk of vanhu vakutora mapirisi. Iko zvino muchikwanisa kutenga mapirisi andi muri kunzi munhu mapirisi munotenga. Hanzi seni ndave ne2 days ndisingamwe eBP ndakadzingwa neWednesday ndakatomirira month end ndinozotenga hangu pakaipa handi muri kuona tine umwe wedu ushu ari kuti haasi kutomwa eBP akadzingwa kuchipatara atomirira panozokhora month end tanotenga asi kune umwe munhu anenge ane mapirisi eBP akawanda. Chingamutesa kuti afana kupa uyu kuti amwe kusvikawo pamonth end pacho achitenga chi hapana. Saka kana une mapirisi eBP haunawo handizivi hangu kuti mapirisi eBP akasiyana here kwatakafanana. Kana une mapirisi eBP haunawo please batawo jasi uyu andika batawo jasi umupiwo mapirisi ekuti asvike month end vhiki rangosara ungomupawo 7 ekuti asvike month end ozotenga ake mapirisi. Please if you une mapirisi eBP that chikumbiro nemweya waMwari kuti kandirawo jasi amboita mari mapirisi achina eBP naiwe jasi anoita mari mapirisi eBP. Uyu atobvunza uyu nanzi unomwa anonzii ndozvatinoda izvi vanhu vachibatsira muchigamana. Asi zvakadaro guys iko zvino muchiri kukwanisa kutenga mapirisi anditi kuchipatara kuSouth Africa munoziva hanzi ndokumbirwa nhamba dzenyu kune vanoda basa. Manje rumbidzai ndingadini nhamba dzangu dziri papage inda papage ukaenda papage pangu pane nhamba dzipo dzakanzi +44 ndo nhamba dzacho idzodzo animaona nokuti handitozivo nemusoro. Saka iko zvino zvomuri kutenga mapirisi ndoda kubvunza guys kana zvikasvika pakuti ava vakunostopa government ikafuma mangwana ichiti vanhu even kutengeserwa mapirisi kuti vanhu vadzokere kumusha kwavo don't sell them anything musavatengesera. What is going to be your next move? What is going to be your next move guys? Ndoda kungovhunza hangu let's say hanzi andita 60 rand by the way ndiani kwari South Africa ndipirawo 60 rand kuna just anotenga mapirisi eBP because pane danger kuti pakutenga mapirisi apa pane danger guys. Kutaura chokwadi kutenga mapirisi muri kutenga asiwo tichitaura chokwadi pane danger because maNigerians atoona mukana atoona gap rekugadzira avo ma-ARV avachange vachitengesa asiri iwo zvekwamwari cheko chaiko. Saka pane danger futi papapa. Be very careful where you are getting these drugs from because Nigeria rinogadzira chinhu chiri next to original racho iro zvokuti hautozvioni gaba zvese vanotedzera zvese rosiliwa
Saka pari dangerous futi papa. Very dangerous papa. Anti maona. Handiziviwo. Saka mangwana guys. Let's say kwa muri kutenga kufuna kuchinza kusisina zvavhariswa. What is going to be your next move? Maybe it will live inoda kuti nyatso takagara pasi because there are a lot of things that toda kuti tionesane guys. Pane zvinhu zvakawanda. Because kana vatotanga kudai so even nemasaluni nemudzimba panochadza kuti apo pane vachange vachipinda. Kana vatotanga kuita zvavari kuita izvi guys because vanimona kuti vakatanga vari against dudula ishi vegovernment apa. Vakatanga vari against dudula but mukaita muchiona vakuenda vachibvumira nedudula ishi. Vakuenda vachibvumirana nemusikana uya vachibvumirana nemusikana but vari kungoti zvinhu ngazviite zvepamutemo but vari kutobvumirana naye. Mukatisa zvinhu zvakawanda zvino vakutobvumirana naye kuti chokwadi mabasa ngaende. Ndatona imeclip yawo minister shora kuti mabasa emarestaurant mabasa ngaatogwe bheki kudriver ngakupo vatotanga kutowirana ndiminister. Zvatotanga kuti zvavakutowirana navo vanava. Saka kwazvinenge zvichinda mangwana because musikana uya asitodzora tsvimbo panozoita sei. Panozoita sei. Let's say zvabhara kwese guys. Do you have plan B? Mubvunzo toda kutionesane guys mamwe ma pointers murudo. Panozoita sei nai guys. Kana tanda kukwira ngaise ndikira uye guys ndoti ndikutenda manje anditika ndikutenda manje saka ndada kukwira ngawe tionesane guys. Sai request anda kukwira ngokuedza uchibika pa uchitaura. Hello, dear. Yes, baby. A long time. Long time when I'm not going to order Muno Salary. Okay, sorry. Oh, no, it's better more. All right. Sorry, I hope you don't have treatment. I don't know treatment. I don't know, and the hospital in London. Okay. Treatment. Okay. Right. Keep your move. Funge kuzindatombunza ndina mai wangu akashaya sisi vamai vangu vantedzana namama vangu vanga vari kuno vakatorwa kuzima chirapwa kuno saka vakashaya mbarimwe zvonowa but cousin yangu atsvaga quotation iya nepolisi yenyaradzo but angangori neinokavha kuzimbabwe not kuno. Kunongo kwacho nyaradzo yacho yamukota like 5,000 vaendesa kumba saka handizive kuti zororo inoita here kana unge usina polisi ungokupa protection. Inoita but I think inoita kuti kana unge usina protection usina mhikiri inokukota inokukota inongoda kunosvika paairport zvisina mahandling fees and then nyaradzo yechineminaifa ikatekoa. Inokopta but makotishi nanongosvika ikoko ndikoko kwakatodzwa ndikoko kwainosvika. Inonge ichikavha inongokavha kuendesa bhodhi kana kuti pane fees kana nenda kunyatsobvunza. Okay, mune contact yacho here ndimundipe ndimuforwardira ataure navo. Kana kuti utaure navo. Alright.
Iwe utotaure nawo, I think that will be fine. Utaure nawo and then iwe ngoti ndapiwa namba naSIS MELLY. Ndakusendera. Ndakusendera. Thank you. Alright, right. I'm going to also here at failure but ejection function yangu yakwira. Hey, vanhu zvari kutogwara. Sorry ako late na nditombozvizivi. Hey. Vanhu zvari kutogwara naini. Right, saka matitodi guys. Tozati sometimes chokwadi chinge tisingachidedi kuti tiudzane. But pane pekuti chokwadi techida kuti tiudzane guys. Animaona. Techida kuti chokwadi tiudzane guys. Chokwadi chaichacho tiudzane chokwadi. Kwazviri kuenda kuSouth Africa uku. Toita say. What do we do? Saka inini ndakuchinda hangu. Anditika I'm going. Mangwana ndingaita ine mangwana. Because mangwana ndikudzokera futi kunbasa night. Saka ndine night akaderekedzana maviri. Saka we can do it on a Sunday because Monday ndinchida futi kubasa. Viki noya futi chakachaya. Saka ndikushanda every day maswa. And ma hours angu ndingari ma 12 hours. Saka kuti ndizowana kuve kuti 12 hours tapedza na 8 usiku tuzo pade pasina. Anomaona. I think ndine day Wednesday ndoda ndiripo pamba next week Wednesday. Ndoda ndiripo chete Wednesday. So tionesane guys, tichita ma plan B, tichigadzira, tichionesana zvinhu zvakanaka kuti ndechicha tingaita ungatangira papi ungadi tipanana tuma ideas. Hanomukona tifani madhumba akaenda umba. Muri kumona tifani madhumba akaenda umba. Ende muri kumona kupinda kwakaita kumbaka. Atori nemagetsi kumusha kwake. Through my funds. Muri kuona kuti vanhu vakutomubatsira ariko kumusha. How about that? Chinenge zviri sei guys? Chinenge zviri sei? Anyway, mogadzirira guys, modibata tokwanisa kuzvitaura nemusi weSunday. Nyaya live toita nemusi weSunday guys. Team SA musashayikwe. Antika ngationesanei. I know kuti murona kuri munoza zvamene muchiita but pamwe pacho ngationesanei. Ini guys ndakuchipakura sadza rangu iri kuti ndidane muri tidle. Saka ndakuinda ndapedza ndoenda kubasa. Handiti maona. Saka nanangu yangu ndizokumurusai. Ndokudai guys, I love you so much. I love you so much. Time ndo yandisina. Asi kana ndinenge ndine time tochigara pasi totaura zvakawanda. Handitika muve neusiku hwakanaka guys. Mwari kuitire zvakanaka. Please musashayikwe palive. Tionesane totangira papi todini takaenda kuti toda kuti tizoonesana. Handitika tichionesana kuti tichi tingatangira papi. Chinongoda izano. Chinongodiwa izano. Kuonekwa yako WhatsApp ndokupa. Chinongodiwa chete yesi muna chiso. Chinongodiwa mazano. Ukatora zano rinovaka uchazotudza wake kuti guys makataura sefani ndo pandave apa. Hanimaona. Saka ngatisangane nemusi weSunday. Totaura pekunotangira nezvekuita nechii tichionesana. Totangira ipapo. Love you guys. Take care.